Andapanengwe mauya. Ndikuona mwakashota mwenye akandifonera. Icho pashinya wera. Achitizvo tanga tisati tarongeka. Tinokumbirawo rimwe zuwa rekuti mutipe riri pamberi. Tinenge tarongeka. Ndozonoti tingadaita rezvido kuti tiite. Saka ndakamuti nini ndakanga ndamuti date remusi wa 19. Musi wa 19 akati ndiri pa program rokuomonita ma elections. Tinenge tabuda tatoenda. Saka ndiri kuona kuti nyaya yenyu inokwanisa kunga ichizoda kunditorere nguwa musha mwenyu mushinge muchiparwa ngozi. Saka ndakamuti nini anytime pakati apa ndichakwanisa kukufonera. Ene weekend ndokudaidza ise mhuri ndodaidza masesa angu risiri zuwa redare. Tozwisana kuti zvakamira sei. Asi zvemwagara kuzenda kuti garaiwo papo zvezvo. Ndine zvindoda kuti ndimbona sekuzwisisa pamberi penyu. Adare ngatimbotamba futi nanhu yaya. Zvira tiri kumboitana nashaka ndidano. Apa pane nyaya futa. Panani yaya. Nyaya pairi kutangira iri kuenda kotangira pakoti. Ibi makati mwana wayo nemudzimu wainawo musha. Ana baba. Baba acho ngapi gaya. Makati une mudzimu womusha. Mudzimu wainawo ngewani? Wasekuru. Pa mudzimu wasekuru apa musha mwenyu muna sekuru airapa here kana kuti aiprofita kana kuti anga ine shaira anga ina rameno zvakamira sei? Tikati kwakusina sekuru aiprofita baba. Kuzaziya kumasure semunhoro. Asi tese manje. Hanzadziya baba, hanzadziya mukunda wababa wedu isusu. Ainzi Peteros. Aimbobudirwa. Yaibudirwa ichirapa here chidini? Aitomborapa. Airapa? Saka mudzimu waina wanga wateteona? Hatinge watete kuti tete akazotoshaika wa. Sangana ineni? Mudzimu ngo watete here? Mudzimu ngo baba wati kubuda. Baba wangu ini wakafa ini. Wairapa here? Baba wangu wanga wasikarapiba. Uri kubuda uchiti mudzimu yona wakurapa sei pane mwana wakanga vasingarapi? Ndini vanangu ashungurudzika. Zvakanyanyisisa mhuri yangu. Ndoti ndinunuro. Pemwaka mwakaubikire doro here mudzimu yoyo? Makabike doro semhuri? Mhuri yese yakanga iripo? Mhuri yese yakanga isipo basi omba yedu isusu yakanga iripo ba. Yakanga iripo. Pa mhuri yese tizobika tizodaidzai mhuri yese. Takati zvazvachakwanisi kuitika bangoti takati tiri pakati pemapeace order. Tisingachawirirani ba pakudaidzana. Saka kuti unonga angoite problem o solve sekuti iyo sende togara naye pakatanga kubudirwa ichidai atori kumba baba angu pakabuda tiri kubhema vharuko achibude paaripo baba atomborasika kutomboti atsakatika ndobva ndazobatana naye mwanaye kuzwe pamuta petati ndobva achitanga kuzvekugaudza zviya kwautobuda chindini sekuri nini baba ndoro ndinunure mhuri yangu yatambudzika. Makafamba here semhuri muchide kuona kuti zviri pane mwana wo ndizvire kwati hazvisi? Kwese takafamba. Takafamba kwakawanda nana baba, nana mukoma. Ndakatoti ini kundega ndifambe ndega zviti. Rekedzai ndendone mwana wo kuna mukoma wangu. Kusangasana nawo teacher ari pamnyara dzawo. Na mukoma wangu ndakagara nawo. Imi kukura kwemakaita makapinda machechi mangani? Ini ndakapinda chechi imweni ndini the first person. Ndashupika. Sangana ineni peri kubvunza ndati makapinda machechi mangani? Ndapinde 2. Chechi rudziro chechi. Ndapinde chechi postal. Ndobva ndazoenda ku Methodist. Ozvizvo maakopi? Ndiri Methodist ko. Pano neshe kutaura rena ndipinde nawo futi mberi. Ndobvunza hangu kuti Bernard anonzi anorapa. Ndizvo? Anonzi anorapa. Asi pari kuzipana sekuru aibuda chitaura nhoroondo kuti mwana wangu matambudzika. Saka anorapa aya ndewapi? Pamwe zvita. Ngati iwe zvakanaka. Mwana akatanga kutendere musoro. Handititese. Mwana atendere musoro. Akabuda kubhema vharu radeuka tikati munhu waite dambudziko isitana nechechika izvi. Asi dambudziko remwana watendere musoro toita 1-1. Kwachiedze kude kurapisa kwachipinde muchano. Zamu kushipika ngenyi. Dambudziko mwana wangu kude kurapa basi pane mudzimu uri papo. Hadi mazona. Kude kubuda chete mukamugadzira zvake zvaari kuda. Mukapedzana zvo matopedza.
vhiki racho iroro takuti mwana washupikoyo kuna mwakatopopenga futi mashure mwana wababa mukuru mwai mwakakati murefuso wakapotonga 32 years achipenga takazomutezi kuzomuripira futi ngozi chakabatana tesi semhuri pasai pane mapiso odhaba takazotombomuripira ngozi yemuhondo achibva ita right kati nyaya yadzoka futi pane mwana uyu pane nyaya yekuti pane kusachaurirana baba handimukuzona neimwe mhuri mwehombe hatimubabate zvakapana nyaya yemapiso odhaba mwana angapenga inoende kuchechi kunamata asi tazwe gwara akandofa papa kuti 5 times kutakati kupinda kuti tizwe zvakamira 1 kazi hungu mukagadzira sekuru yenyaya pane pachabude zvitatu zvoti pachabude zviti muti pane zvakanaka zvinobva abuda futi kwakuyambuya futi waripo futi mbuya mumvura futi futi pane zviri zvitatu asi avatangotungamira ndo sekuru anga kuti wangaya tobva tazviita wiki yachita vakanga musestadis yanditi kati watapedzana tokondokonda mato chechi kwediwa hatizokushuka pa so zvinondouya akati sokeshe naimona matai tasipedza musi wesandi nemusi wemande yacho wabva apinde mubocho apinda opona ndakazoti musi wechipinda abva ndafonewa zamutama ndikuya mutori mombe yemwana wei yakafoneka svoya kudini mombe yemwana waita sei kuti apuwe mombe Bernard wakuti wasa kuchajani mombe wakurapa iri Bernard azi mai acho pabocho wabva ati ndakabatsiwa pano pane mukadzi mudzimai anga ari pane makore achishupika wakabva kuti kubatwa neshaya yemunzuzu zvese mwakabvaya nemombe ndomombe yakatangoya naye yemushamwe musatava futi pane apa padare vaive nyaya yatongwa vakaenda futi kubhema vhari tabva pane apa ive wakaya futi nemombe futi yaitoro kumba mombe mukono yayo yakatosvika iri ndozoti mwana wakupenga iro musondabva pane apa ndakonfuzika mwana wangotopenga wotodidini asi upenga hwacho kutaura nyaya yedehenya ndosvikomba ndotrose dehenya ndorona kuti vai zvakanaka ndotresa futi nyaya yekutaura futi mumashuromu yenhingirikini yeonini pamusoro ibaba madehenya akawanda kune regudo kune remombe idehenya ngemunhu ngemunhu makariona mumba kwete mumba kuyadhi imwe ine kwetikuita nyaya yenhingirikini yeuyu yepisode ndokwezvirikwe irikwe kuti dehenya remunhu iri muyadhi yemukomana idzidzidza zvakakura asi iwo chibuda manje semudzimu manje chimudzimu meibhunga usa kuti nyepe mwana wakutaike chinjere iyo manje pane nyaya yanga yagara iripo mudzimu sati waba amuna handina kuwana mhinduro ndoda mhinduro yekuti tizive kuti dehenya ramakaona yemunhu riri muyadhi yaro yadhi yababa kunoperera apa yadhi yekwababa mukuru kwababa mukuru kunewe kuti wanetseka nyaya yegona uyo ndovakapa futi mapisoda katiti mukoma weyaimone zviri pano nyaya yemapisoda zvakangomira zvakangoda tabva pane padare pai ndanditose nyaya yekuti mwana uri kupenga here kana kuti zvakamira pamusoro pezvo azobuda wakandopawa futi tsamba yekuzi waamurapi hatifambe bhichana imati dehenya riri mumusha mababa mukuru muyadhi yababa mukuru ndoda kuti zita racho hedhimeni vabve pano vachiziva kuti mumusha mune dehenya remunhu ndemani baba angu anonzi Mwakona Mutambanengo akafa nguva ndi kuti wazi Nyume Mutambanengo akafa muyadhi mwaNyume ndio mune mbaliso ndio mune dehenya iro aripo mupenyu ndiani aripo mupenyu ndiani ndio nyaya yekuti mukomana achikuti waiti apa utiwe Maria ndimauzwisisa yadhi ipopo ndiani pane dehenya apa pana kuti Tsondorai naEreki naWiradi naClemens ese achapenya asi mukuru wao ndi Wiradi unogara payadhi ipopo ndiani nditsondorai Mutambanengo ko unoteya mapinga pane dehenya ndiani haro unoteya mapinga nyaya yakataurika kai kanzi pane munhu anoita basa rekuteya mapinga pane dehenya ndiani wakatekwa utema teya kunoite zvekuvhima ndiEreki Mutambanengo unoteya ipapapa panobuda regai ndipindure ipapo dehenya iri manje isusu vana mambo kana kuti anasadare takagumisira takatanga kutoriona kudhara richakakwana richitori nemabhokisi ekuratinyaradza kuti richakakwana but now manje ndakazoona parongwa miti tutsotso tuya tokuratidza kunyatsa kuteya kuti ndoda tsvaga perinonyatsopinda ndipo pinga
asi pane buriro roiro dehenya iroro ndopera izvozvi zvasara risina uchakwana rasa rashaya chete ndo dzasara. Asi musungo uyu wakaisa ipo papo ndiba mukuru baba Kira ando ane zita rinozi Eric. Asi akatomboisa kuti chikirimbani mumashure imomomo akabata zishato rakakura zvisingaiti, but chikirimbani necho chakadisappear nanhasi achina kuzomubvira chaoneka padhati area. Asi unotenderapo chaiyo achiita zveuvhimi ndi Eric. So ndi uyu wane chekumusoro aba mukuruwa. Baba ari kumusoro bamukuru aya ari banari padza. Dehenya riri rega here kana kuti mutumbi wanga wakavigwa wese asi dehenya ndo razobudawo pane mamwe mabhonzo. Rega indipindure ndechiti ndakapasvika asi ndakatoona kuti igrevi iguwa ngenyaya yekuti rinotange kuti matombo makuru akutange kurongwa pasi oti step poite madiki kwakuite zvitsanza zvokuti kana kuchinge kwazonaya tsanza unozoona yawashwa kudai pochisare garingito manje rinochopinde mukati manje kudai ndo unotoona kuti iri guwa iri hapana chitsotsi pamusoro idare tanga tadimbudzira nyaya yedu manzwira ndandaita headman ndanga ndanzwa kuti vari kuda kungobrowsa nyaya iyi ndikuda kuti tiitangise zvakanaka. Anoitwa Bernard Mutamba nengwendiani ndini mambo tambire chitupa chavo mundito. Mukoma Bernard ndokumbirawo namba dzenyu dzefoni 078 61 91 502. Anoitwa Don't Worry Mutamba nengwendiani nditambidzewo chitupa chenyu. Sorry, zvaita manje ndamhanya manje tadzosiye kiti apa pamatonda. Saka mukiti nayo ndio mene tuvhare chitupa changu asi namba dzechitupa ndinodziziva zvangu zvamusoro. Musati mandipa namba dzechitupa nemusoro mapara mhosva kuna headman nokuti mafamba musina chitupa. Kwangu tiva confuse pamotika ndakwira. Amendu handisini ndokupai ndihedman. Ndinoziziva wewe kuti mwasiwa motikari kuti mwakanganwa. Sangana nemubvunzo wangu ndati ndinoziziva kuti mwasiwa motikari kuti mwakanganwa. Ndinobvuma ndozaitika. Ini ndinoziziva here. Kamukwanisi kuzviziva. Saka ndisikakwanisi kuzviziva ndodini. Zvishapure imweja. Kuchiri kumbiro regero. Ini ndiri padare panapa. Changu chiri panapa. Ndiri padare panapa ndiri muyadhi mwangu muno. Changu chiri apa. Zveshuwa. Ndizvona zveshuwa. Kukanganisika kwaitika handisi kuti unyepa zveshuwa. Dai kuti umhanya tsoka titotora apa kunomhanya chotora. $5 zvekushawa chitupa. Ngatifambe nezvitupa zvedu unotsikwa nemotikari hauzikanwi kuti urokwani. Pano kabhorwa nebhasikoro apa akafira pamatonda. Sondorapera rinei. Zvinoshupa madzishe. Zvonese izvo. Kuti ndabva kumba ndisitorema ndatobva nditoona chitupa zveshuwa. Kufamba usina chitupa imhosva ine sport fine yete. Zveshuwa ndatobva ndiinacho chako. Vakuitirai zvakanaka vakati $5. Saka ndipei namba dzenyu dzechitupa muchipa headman $5. Namba dzechitupa is 75. Headman muchivapa $5. Darira headman zviri pamutemo ende zvandiri kutaura izvi zviri pamutemo ende zvinofanira kuzadzikiswa nemo. Dare iri harina kugadzirirwa kuita mari asi rakagadzirirwa kubatsira vanhu nematambudziko ari mukati mavo. Chitupa ndatobva nacho Nyarara yenyu mutaurirwe. Nyarara mutaurirwe. Muri munhu mukuru zvekuti ndinotarisira kuti munofanira kungozadzisa mashoko andiri kutaura pana. Kana muchitokumbira munokumbira zvakanaka kuna headman. Headman vokunzwisisai vondipa go ahead yekunyora kana kusai kunyora. Sorry headman. Ungadzika wandiwa zvinoshupa. Noya nefaindi yangu.
kuitira mangwana wanyorei nyani kaindi yangu pamuri kuya nekishidaro wamwenye wakwana 175 15 ataurisa here 15 15 75 15 40 34 ara 75 number the phone 077 077 376 376 37 37 28 hard work mutamba nengwe kumbira uchitupa chenyu muchandiregerera aone kuti ndakudzorerai mumashure okay regerai tifambe tichaenda mberi tikasike kuti tigagaganya dzedu chiri kuitika ngechekudai izvi wadhoka mutamba nengwe imimi mune nyaya yakakura ndiri kuedza hangu ngoiti bate zvangu nyaya yekuitira kuti ndizenge ndiri mpicture nayo nyaya iyi haisiri muwadhi mangu bai kana kuti yearea yangu ngearea yaHeadman Chitiyo otherwise yakasvika pamaoko mamambo yapinda pamaoko mamambo yakawapinda yakawabindira yakawatarisana nenyaya yegona handiti pakava paine mazuva ekuti gona ritsvagiwe rionekwe kupiswa kusvikira nanhasi panonga ma4 years 3 weeks ngaringe rapo handiti saka izvo zvakuma4 years pasina chari chaitika haazi kuuya wakade kuuya tizotiza kuti azombodzoka kwamambo futi haazi kuuya kusvika nanhasi chatinoende koita ngechekooda izvi tichiende kozvitarisa tiri kuende koona kuti mufamily menyu matane division yamo vana baba wenyu vankoma nemuningina kumadzibaba enyu vaende kopatsanurana kuti mimi mhuri yekwababa wenyu nemhuri yekwababa mukuru kana ndekwababa mini hamuchatoonani nepamusana pesituation iri pagiraundi zvichireva kuti kana paine protection order kana pasina imwe nzira yaende koitwa kuti gonaro ringe richipiswa imi munokwanisa kuzvimirira semhuri yababa wenyu muchimirira vana wenyu muchitairira musha wenyu utongo wakamira zvakanaka takazototendawo kuuya kwaitawo sekura zvakazopotota nani ananga sikacharari bambashuwa chemunode kuende koziya ngechekoti tadza kuwirirana kwamakaenda kuita negona ndopakabva paende kobude mudzimu womusha mwenyu chiri chimwe chinhu chetinoda kuti nditaure nemunguzechera mangwana unga muchiziya handisi kuti ndizvo kana kuti handizvo musha kana ukangoine ngozi imwe ngozi inobuda ichinge iri kurapa munoziya kurapa nengozi chakumusha vakaomberera chamuchiti baba sekuru mumusha iri ngozi profita ngegozi munoziya roti zvinoitika izvo zvinoitika right uye uri paoninapo uri pachinyahwera tichauyo wakanga ari peri pemaita zviitiko izvi wanga ari zvese uri kugutsikana nazvo wakagutsikana hai pakatambuka iyoni kungatova yomuti pamusoro pakatambuka yokuti zvizoiti pezvasvikepo katomboshupika maningi pakatambuka hapana usikazosvikwa woza hatitarisiri zvinhu zvinoitika zvisina kumira zvakanaka zvinozokanganisa dzinza kumashure zvimwe zvinhu zvinoitwa ndimwi vana muchizoita zviitiko zvenyu vabereki venyu wafai mopere kufa vana usara vachitambudzika saka ndiri kuramba ndakanyanya kumira ndakatarisa panyaya yekuti mudzimu uri kubuda pane uyo chokwadi kana uri womusha menyu zvigamuchirei kana makaita zvokudimbudzira muchisandike bhutsu kuti mukasike kukona munaona kudonha hatina
nekuti mangwana zvikanga zvozonetsaka zvinenge zvisikachanetsi iyega zvinenge zvakunetsa nemimba. Ndemhosva riri kutaura kudaro, kana mudzimu uchinge wabuda mumusha unorwisana nengozi dzinenge dziri mumusha. Unoziya matairire aunoita ngozi inopinda mumusha nehurombwa unoitika mumusha. Kubuda kwakaita mudzimu uyu muchiubikira doro kuutendera kuti mudzimu wakwamutamba nengweta kugamuchira ichiita basa mumusha. Dai musha mwenyu musuri kuchaoneka nyoka. Dai musha mwenyu ana asiri kuchanyenge mazizi. Dai musha mwenyu mafoni asiri kuchatsakatika. Dai zviri kutouye kuhope zvichiratidzwa kuti uyu ndiye rukonzeresa. Dai zvichitoti mudzimu unotobuda kwakutounganidza anhu ese mumushamo uchitotaura. Musi wakabikirwa doro psiyona uyu uchibuda, dai kwakabvunza waiwa uri kutaura nhoroondo yemumusha kuti zvakadai takudai nekudai kuti musha uite zvakanaka. Wakaita ri mudzimu. Sorry changamire mukaangati anga ndamudzosa mashure. Ndakamboti pakatambwa. Ndakashupika. Kwauyo mabvobve kuchechi kuti akaiti ngogadzira zvinhu zvashupa. Imwe muri yanyo kudarisa maningi. Zvonga zvashupa. Chikotera mirembe baba mwana wacho ngata. Isusu toti mwamutamba nengwe isusu idzinza akati kurei. Handiko kwendiri ba. Timbotaura nawo kuti muzwo guidelines. Handiko. Ndinotodzoke kumashure. Ndiri kubvunza inini kuti pemwakabikire doro mudzimu mune mabvunzisire mwakaita ere ukakupa nhoroondo yomusha mwamutamba nengwe. Unoti unotsanangura zvese. Wakatsanangura zvese. Zvese zvakatsanangura. Azi nyoka dziri kunzwa ndiani? Gona. Pane ma-statement supports atokutanga anga ichitaurwa nevanhu vagere apo. Handisina kuwaisa pasi. Saka ndanga ndichikumbirisa kuti tiadzokorore. Zvandiri kuda ndezvekuti ndinenge ndida kurekodha kuti mashoko aya ataurwa naningi, aya ataurwa naningi. Saka pavatanga kutaura paya ndanga ndangofunga kuti muri kuda kungova bit and piece kuti zvakadini munoparadzana navo. Saka ndiri kuda kuti atanga kutaura ataure matangire aita ndibaba ava nditi kana munongoti gaga muchidini zvamatanga kutaura then mozouyi kusvika tasvika pazobvunzwa naye mandibata zvakanaka. Mukoma don't worry nditi edzai kudzokorora zvamataura chaizvo Pamazopotsa kwamudibata. Zvakaita mwana wangu uyu tiri kubhema vhati ndo pakatanga kuhwara. Kuhwara kwaya kwakaita zviya zvokukutaike chinya ngakutaike njere. Ndobva ndachishupika kuti mwana chinyi chaitika panapa. Ndobva ndafonera mukoma angu yakagara panapa hardware. Ndati mwana kuno kwazvishamira zvakanaka ba. Ndakutouya naye komba ikoko. Tionere pamwepo zvozvi panapa. Petopedza paya kutora nemwana waya ndokabva tibuka zviya muni sekuru yakutaura mati. Zvazanisitori mwana baini ndini baba ako ene. Aenda kutaura zviya nyaya dzemusha dziri kushupa nyaya yashupa ngegona rine murume uyu anonzi Stanford. Saka mukatondinonokera zvizvi kuchendera kwangu musoro kuchiri kutete kudaika kukatokomba panapa amuzotombokukwanisiba chitokasikirai mundikasikiro ndisekuru manje achitaura kuti pane muzukuru wangu ndopendagara. Asi ndoda kuti ndiedze kununura hondo dzamwanadzo anangu. Hondo dzakaoma dzemasangana nadzo idzi ndochokununura. Indochitasawo mashure kwese kwenda ndiri kubva kwesiwo kuti ndochitasawo hondo dzacho ndedzipi. Ndochona kuti inini ndandine hondo dzakawandisisisa zvokuti zvendaitsanangura zvalast week ndamboshaya mari kumabhengi ndichindotsakatika ndisingazivi kuti zvii zviri kuitika. Nyoka dzichindioneka zvisinganzwisisiki zvese izvezvo. Ndobva ndashienda kunana mukoma. Ndasvika nana mukoma ndozvapanapa. Sekuru akwabva abuda kwachitibuka uchitobuda paya. Ndobva tachiti titange tagashira sekuru bani ndisekuru. Ngatitanga tafamba. Ndobva tafamba. Apaipa takasiya batikadzike pose munana chako wamana nyanyadzi kukwira muganda kukwira kupi. Ndofunga bondi kwaisika kuti 5 or 7. Zvisangozi mudzimu yose kwachitotaura kuti ndinda gare pane mwana.
kusvika atsanangura zvavo ndode doro rangu nemachira nezvese zvese tikabata tiri pamwe chete mapana tikati chikonzero neiko muri mwaende pane muzukuru mocho kutombodaro manokoma saka ngeproblem kuti mumusha mwedu mune upengo hwanga hwamo hwanga hwati wandeiwo asi zvaindozi zvese zviri kukonzerwa ngegona iri saka gona iri rakuchirwisawo pane mudzimu kuti mudzimu usasadini usabudapo pa pane mudzimu apa ngokuti unoenda kobudisa zviro zvakadini zvakawanzika mapana ni shoti zvaita kunga gona raromberwa risiri remudzimu mba kuti zvokurombere gona racho kuti riite mudzimu risiri mudzimu mba ndikando maitike zviri kuita mazvita mataura pechipiri ndimukoma mutamba nengu ndizvo right munongoti gagaga ndikuda kunyanya kunzwisisa chimiro chedehenya riri muyadhi ndoda kuti munyatse kupatsanangura zvakanaka muchiisa pachena kuti dehenya riri muyadhi yake okay mazvita pakataura mwana iye anobudirwayo ndakaipa kwakupenga sendabva panyura ndikanyatsombozvipurufa ndishuwa ndizvo here izvi wakubvunzisa kwasvika kwanziwa kwatariswa kudehenya shuwa asawa nedown zvepasi zvinozvasara izvi dehenya shuwa riripo ndakasvika ndikarona riri muyadhi manyumen mutamba nemu ndodiona makasheka kavabacha sipasaya wana wacho wachipa remunhu saka ndakapuvha kuti wani mwana wacho wanga nyaya yegona shuwa yanetsa atova nyaya yedehenya ishuwa ndakabva chingwa mwana mwa wakupenga pazvivari zvaakuitika uye kusvika wakaite mudzimu wanaotanga kubudisa zvo kuna makatomborumbirwa mumamhamu akatongoenda musha kwavo aindoochenese mushonga akatoenda kusvika musha kwachei murora asvika musha kwachei akagare dare anamai acho akabvuma akapedzera zvakanaka saka waida kuti musha wangu uchena chata vanhu akashataba iyo aite hondo atigare pane tsvinaba ndo hondo yapo kuti oye inini kuti mudzimu bude mumusha munomu ndichibuda ende musha wangu uchene ndo nyaya yehombe iri kuitika iyoyi zvingazoita against manje asi kuna akachena atina dambudziko retiri kugonwa hedu zviri kundoendeka ndosaka mwakwana akasumuka chiyo kuno kudai asi mudzimu takagashira akazanda kuti chechi chenda iyi kuchechi mwapedza ino basa rako anhu anoite mutuko kuya achindorapa anovapa pamukoma anopenga ire sese kuti mwobve mavhari mwobve gandai mwobveyo mwotora achitopombo eidamangoti arapwa usatitaura nyaya idzo zitiande kuchechizo anhu akupenga isese mwana wangu hopa mwawapenga macomments akubve munani nautopicha tozwa comment yacho hino anhu ese akurapwa esese namwe akati tsvikiti nemotikari dzichimirapo toti mukomana wakupenga yakauti chakaiti chokaidi zvokuda kuti confuse manje asi manje pakati sango akati kwapa kubude pana anhanga pana zvo zvingani zvitatu kuna mbuya yekuhwizi aripo anorapa apa ndi mbuya yekuhwizi kuna mbuya yekuhwizi anorapa sekuru aripo futi mukaauya kutoa zvitsodzi nekutuka nekuti kuzhanda muzhaure pasvike dzviti mozoembera muchiti tokozire kuti atiye kana kumbe manjoko pamusoro izvi ndoda kuteera tsoka dzachangamire pakutaura kwaanga ari kuita ndofunga ngatichikoti kutaura kwaita changamire achitaura makunzwa maererano nenyaya yemudzimu handitika right mudzimu unotsikirirwa ungu zvinoitika kuti mudzimu unotsikirirwa asi muri kutaura kuti mudzimu wakazobuda handitika ehe mudzimu wabuda mudzimu muramba tsvina handitika ndiripo pakutaura kwenyu kwemurita zvori muramba tsvina wabuda mudzimu wakutaura chimiro nhoroondo yese mumusha mawo handitika wakutaura wakazosiya sei kuzonga wechizokodobora kutaura nezvedehenya iri wakataura wakati chi wakataura kuti dehenya yomusha rakabvepi ivo vavo manjeka ndingamupindira zvokuti unotaura dehenya kana riri mboka mune nzvimbo iwo watopedza
asi mune matanho anozotohwo mukuru chimbomirai mukuru mudzimu ndinoziya ndakakuririra muchiwana ndosaka mechiona ndichiita nharo dzakafanana neidzodzo handidika handisi kushora zviri pane mwana wenyu pamwiri wenyu mwana wenyu asi mudzimu kana wechibuda hauna chaunosiya tsvina yese unoitaura kuti mumusha mangu pakati pane chakati sedehenya raari kutaura iri dehenya iri munhu uyu ndewe kwakati wobva wapedza mudzimu unopedza baba muri panzwa saka ipo papo ndopetinoda kauziva kuti kutambira kuuya kukaita mudzimu uri pamwana uyu hauna nhorondo wakataura tsvina yacho matsvairiro etsvina uri mumusha macho nomutsvairiro ndo tiroda kuti tidini tiziye tijekeserana usaifanira kusiya pamudzimu unobvunzwa ndiwani wabvepi wobva umupa nhorondo wakupai nhorondo wobva uchikuonesa izve munonga musikuona nekuziya imimi ndokuti mudzimu wabuda mumusha saka wenyu uyu unosiya dehenya riri mumusha menyu ririmo handisi kuushora asi nedzimwe nguva daizokwanisa kuzoubvunza futi unosiya tsvina iri mumusha isi kutaura kuti zvakabva pakati zvichiuya pakati zvikadai ndinhingi wakadai ipo papo ndopandaramba inini ndinoda kungobvunza kuti ari kubuda mumusha menyu munei muchinongedza muchiti ndiani musha wese dzinza rese munoti ndiani imimi mumba menyu muri kuti ndibaba yenyu ndisekuru akagara pamuzukuru wavo asi musha wese wazoungana ndo mudzimu wemusha wese kana ndibaba yenyu akangochengeta mhuri yenyu mumba mufemini tekati idzoku mashure zvishoma baba iwo baba wedu wacho wakatonga wachitobudirwa futi ari wedzinza rese achibate dzinza rese aitowedo na tete tisati chafana saka baba ari kubuda akabata dzinza rese ndo akagara ndiwe here ari kunetsana newegonowe ndizvo zvishaizvi mudzimu uri kunetsana newegona uri kudaidza here unegona kuti auye pamusha ndosaka kuchizoye kunoku wakauya kumanga kuna headman unotofana kusvosva mazvita wakamanga kuna headman hatisumba takatosungwa tanamba murege zviro sei ndiye mukomana ndiye akatisungisa tenda pamasamanisi tesa tana baba imimi uyai tusangane kukwedza kuye kuno kuti ndari kupe mapisi odhaiwa tisangane pano ndofunga headman mukata picture yacho ndozvonga ikunongedzera pane pendoda kurangarira murume uyu anga akagara ane machira ake matsvuku nebekatwa rake akataura kuti kune dehenya pane munhu ari kuita basa rekuteya mapinga paguwa rakomuredi handizvo zvakataura handizvo zvakataurwa here kana mucharangarira saka mubvunzo yabvunzwa hangu nandoda kupindura hangu munhingina rapa kuti pakataurwa zviri pachena kuti pana komuredi ane guwa riri kutambiswa saka takadzokera pamubvunzo iwowo manje tenge tiri kungoramba tichidzokerera panyaya chi uye pakarira futi masikati machena katatu futi chaiyo dzakarira ka3 masikati machena ndine vamwe vaprofita 2 vekugandai vanowitnesa chiitiko ichi dzakarira futi ndakadziwa ivo vakatodziwawo Alright. Saka futi idzi dzinosorira kana kuti dzakarira zuva rimwe. Dzakarira zuva rimwe asi zvinoita ndinosoita chiroto chekurota dzimwe dzenguva nditori necamouflage nditori kuhondo most of the time. Ndichireva kuti muri kufungidza kuti dehenya rinogona riri remunhu akatsakatika muhondo here kana kuti pane zvimwe zvakaitika kufungidzira because munhu akatakura dari remusha menyu wakutaura futi ndine nguva yandinorota ndakapfeka chinyi camouflage handitika yechisoja handitika ingada yanga arida kupotera kune munhu wakatakura dari handitika waigona kubuda kwemuri wena waenda poterawo apa kudai ini ndinobva kwakati handitika asi iwo unotakura matare handitika omuonesa iye yuyu handitika zojeka kuti imi muchiziva kuti okay munhu uyu hasi wemumusha medu asi wapotera apa kumusha kwake ndekwakati handitika mwazvita kupedza nyaya yedehenya yekuti hatigoni kuipedza isusu imba yedu isusu handita muti tine dzimba mbiri kune imba yababa mukuru ndokusaidha igweri kuti ungati ateipedza kutoprove kadai mudzimu ikanyataura mapaze zvakanaka kunga zvazopruvha tiri pamwe chete
sekuti iwo mushayi ukurambe kuya pano wachiwo uda wanga uri pano taichikurukura tesi tisingusiwo pamwe chete handimapwana manje hatigoni pedze imba ihwane mutarisana naye asi mudzimu paunobuda munombotaura here kuti iye uri kurambirako mudzimu udhonze ega munhu wawo aunze mwana wake mumusha dambudziko rigadzirisike mudzimu simba raunoita uchirapa anhu mombe dzichiuya simba iroro ngaadhonze futi une gona auye apapa hazviiti here kuti mukumbire kuna sekuru regai ndikutsanangurire zvinoitika pamutumbi wangu inini even kunyange ndiwete panyaya ndamutaura kuti ndinorota pakapfekwa makamaflashi echisoja pane ndakazobvunza ana baba ndikati ko tina here hama dzakafa dzaiya masoja mukati memusha unowu zvikanzi kwakaenda kiraudi nawiradi ndiwo akaenda akafira ikoko asi zvinoita ngezvekuti manheru vanoti uya utiteore tiri musango asi hatigoni kuti tisvike kubudikidza nechiro chaanotendeka kuti itsvina chiri mukati memusha igona zvezvinoita inini ndinoti ndikabuda kuenda kudare uyu une gona uyu unoona neglazi because utorinowo machira utorinowo tsvimbo yanototi tsvimbo yemumusha yekuti unotoomberera asi unoomberera akukutsoma manje netushiri twonoona kuti type yemashiripiti ndakusangana nawo mukubata ubasa ngirozi yangu ichidiki asi ka chiro chiri apa ichi chirundimutsire noise nekusvipisa basa rangu ndechienda kubasa inini handifani kuti ndiende komutsa ruzha kana kuti semuprofita ndauya mukati merudzi rwevanhu ndakonzeresa violence asi chinhu chepamba icho chai ndinozotomboona kuti chine pechinotomboti ndinotomboona rima nekudzipwa zvidhoma zvechitombouya masikati chaiwo unotozwa nhengo kubatwa kudai paunoda kudai maoko kudai wobvisa baba chaiwo akarohwa ndizvo nemasikati nemusenzi takudzwa musenzi waDavid Head wakauya chifemeruka zvikazoona izvaita nhengo yangu nababa pamwe chete akauya hechikuno chakatsvuka ropa zvikazani naocheka muriwo ana kuita sei asi hona chikuno changu chakatsvuka ropa saka ini ndorangarira zvitohwana Bernard baba acho akatombozvitsanangura kuti ini mwana wangu kuona uri kuzviona asi handidi kuti abati ndizvo zvinomukwadza makambozvitaura ka asi wese unoita chakashata musha ndinomutendeka nezita kana pane gona chaipo chaipo nao ndechipaziya asi manje pisoda ngeyekuti musasvikapo ba musaribata ba iri watomboziri naro rakaziri neushati hatigari nechiro chine ushati ngachitamande kana chakabude kuti chakauya nambuya ari mutorwa chinotekwa-tekwa choenda kopisirwa kumusha kwambuya acho chirimo tinotoziva kuti chakazi chine mari dzawo sekupengesa asi kana embobobo chinoita kuti misha iparadzwe chinokumba mune nyoka mune mafuta ekuti kana mune agasi maima kopisa hondo dzinoitika izvi pageneration yangu sinzi Headman paenda maitaonga afana ese chidika akadzesa peroro wemabude ivo ana baba ndiwo autobhekerwa madzimba dzawo chiri utera futi asi ndiri muti zvinopika padare panapa ndo zvinoende koitika uko ndakabva panapa ndanyaya yekuti ndarota ndiri kusaina rufu ndizwa kuti mwana watsondorai muzukuru wacho washaika Brian uyo ndaiti bhotoro reropa uri pa100 alright yo takazwa uchitaura ngenyaya yekuti nini Headman wakasvitaura kwagarayo papa utaura kuti Headman inini ndiri kuti dzimwe dzenguva tinoita masturbation perfume yacho inoende uchikuzviziva right ichokwadi Headman kuti mukati memusha weduka dhati nyaya ndaimutaurira kuti mune varoi nesatanism ka vanhu ivavo vari interested nyaya dze6 mazinzo zvakanaka saka zvakafanana neni hona yandina mudzimai but I'm a human being ndoda kurarama semunhurume munoziva zvinoitika pauturu hweurume ukagara usingabudi ndazvijaira ndoita sei chiro chiya chakutumwa manje kumisikidza imba iyaya kunga ndaya nechimwe chimurume chenda kuenjoya kuti chiite satisfied mudzimai yangu asiloko what is happening mumusha ngatizwanani ndosandati kuchava nehondo uyu ndakatoti wakaenda kopisa imba yacho yatsondi handiumye paHeadman wakapisa kana pamakuwa akarara zvikazi ndauya panapa ndabva mumakuwa kana sekuru aripo uri achiona ngaona kuti ndarara ndichitataura kuti mukai mutange makonondo uyu iyeyo ndikati ameno zviri zvokuti noripe mombe negwai Headman ndakamutaura kuti situation iri koko iri beyond the control kusauya hava vanhu ava kabhati still nyangwe nhasi unoti kadzoka pana musimukati kana aripo anama ngadzigare dzachena tiende tese hapana kusikusaina kana maiti vanga ndakamisira meche dzekuti saina kana oda Headman akati bvumawo kurambwa pressure 0 toenda online totsvaga wematare ndinoona Headman zvinoitika mumusha wedu inini hapana chaanonditaurira varume avo eituzeti ndotata kuti yo masanction ekusatora mukadzi wangu wakaita dhiri rakati yo ukaita dhiri rakati yo ukaita dhiri rakati musadaro alright zvandiri kuda ngezvekuda izvi
Imimi munobudwa nemudzimu wenyu. Izvo handizvirambi ngekuti ngezvemusha mwenyu. Ndimi munoziva matsvagire mwakazviita nemanetsere zvakanga zviri kuita mumusha menyu. Zvinenge zvapo zvinenge zvava zvekuti kuutrusta kwenyu imi kuti mudzimu wemusha mwedu ndokushanda kwaunenge uri kuita. Murasondibatisisa apa. Ndataitongogumuna kuti muhedhi kana kuti tide $400 yekufamba nepetakabva nemwana nezvaari kutaura zvacho hapana petongova mukazomboti asi hazvizozo dzadzikiswa hapana petiopoka nezvaanga achitaura zvacho. Mukaoteerera matare echinge echitaura zviya izvi, matare achitaura anenge achitopedzeredza, asi tinoita kunga tinenge tiri kutaura chiHebhuru, tiri kutaura chishona chaicho. Patinenge tichiti paya tsvagai mari dzakadai mufambe muri semhuri, hamusiri kundofamba kotsvaga chenda tendai motsvaga, ndope mwakutovhunungura pane zvese nechiri pasi peguyo. Tine mwana uri kubudirwa, pane here zviri kukonzeresa kuti zvinge zvichikundikana, pane here mumwenge uri kumurwisa, zvakamira sei? Todini way forward. Asi pamusoro hedhi ndingangana mukati iye wacho unegona ndiyo otepambe kuti hazi mudzimu wakati kwakutengwa anodii kuyapa nemakamudaidzi uyapane akati handiwipo mukapuwa newarning mukamusiya akadaro tafoti mwana nhasi pana. Handina kumusiya akadaro baigona. Yegona ndakakujekesera iyi. Yendiri kutobata nge mudzimu nesatanism. Yegona ndakati handikwanisi kuipinda nayo ba kuti ndiishande inini. Ndokuda kwekuti yakatongwa ndimambo. Mambo uri pamusoro pangu. Handikwanisi kudaidza mambo zimu yabako atonga padare mangu asi kuti anondidaidza achititonga. Kana meja siri undidaidza achititonga asi handikwanisi kudaidza meja siri kuti atonge baba napo. Saka iyo yakatongwa ndi mambo ndikangenda kuwithdraw ndauta withdraw kuna mambo haanagona kuitonga ari mukuru wangu. Saka zvinenge zviripo zvinenge zviri zvekuti ndiri koibata yakazvimira iri yega. Ndiri kukudzora futi kwa mambo ndoenda nemimi. Akatobve kwati ndikatombrief akati yana musauth kwendi. Andinoiti zvangu ndega be. Anobvunza komana ari apa. Ndakabve ndikabriefa. Akandoti ndaizwa nyaya ndiri kuiziya. Topa try kupushana headman wenyu wakawashawa simba rekuti apushane namambo kuitira kuti nyaya ifambe. Zvemanditaurira regera ndizosere futi ikoko topushana namambo handizvo zvandakataura here pano. Handina kuiregera bei. Tiri pamwepo. Yendiri kutarisana nayo ngeiyi. Fambai muri mwakachena muzive kuti chemuri kufambira makatarisana nenyaya gona riri mumusha. Kuti pakwende kobuda hurombwa kana hunganga hwakubudepo ngati huzive kuti hunganga hwakabvepi. Ngatisagara chiri chetisingazuri chakabvepi. PaMozambique chaipa hapana anozi magamba. Munoriziya here gamba? Munoriziya here? Makatozwa zvichitotaurwa. Hamuriziva gamba rinozi gamba paMozambique. Gamba chikwambo. Kurombeswa chikwambo. Kwakubuda risha richirapa musha mwenyumo. Anhu kwakupona semaponerawo chaiwo. Asi rikanga risingashadi munenge mwakoriripira kumusha kwaro. Nonganga ichinge yazofa munozonge kude koripepa. Ndozvo ndiri kuivhenekai. Mufambe muri mugwara. Mwana kubudirwa kwari kuita ndi baba edere. Musha mwedu mwamina wanga akadai wakadai here. Musha mwedu because ana baba azhinji panapa. Kana mwana achiti ndaroto hope, dziri hope dzekude kuti padzimwe dzenguwa kude kubatsirwa. Kana kuti hope dzekude kuita zvoung'anga. Umwe baba unotari musha mwedu isusu amuna mubvira makamboita ng'anga ba isusu. Asi muna neshairo uvhimi, muna neshairo akati, asi roung'anga musha mwedu amuna. Zvazombobvepi kati zvitsvake. Mozvitsvaga, mopapati zvinhu zviri clear. Handizve? Taura itisu. Ndikoti kushipika kuite mwana wangu uko. Kuti awo mudzimu. Inocho pasha zvangu ini ndoga nchitaura vana vangu inini ndakashupika kudarika ivo vana vangu vavari vaira. Even naye kurikizana kwendakati basa nekubve pabasa. Ndikataura history kuti every week ndoende kubasa asi pandane nguwa ndabve kubasa. But ndinonga chingoenda kwechiende koshanda kubasa. But ndichifamba zozi manzi gona ndiri kushandisa kuti uende kubasa. Ndichipedza uya futi pendakachata inini. Ndichipedza ushate muchato wangu ini papere gore. Ndakandikwa madina plates zvese zvedhaka zvese. Ndikarongedze kitchen initi double 6 ya double door ya. Yakaurowa ngemhepo. Kwakusimuka kwaurwe masabhesta mudenga. Kitchen initi kwakukwira mudenga kudai. Kwakudzaka pasi. Kwakuputse zvidziyo zvese kupera kuti hukwa. Ndikafamba zvazi mushamwe mune gona mimi rinoshupa ine. Roti kana munhu akubudirira unoenda kwabatwa especially uchidika. Aya munina mukomango ya mwana wacho. Iyo zvizvo akanga akapedza college. Akanga ane nzvimbo kwa Muzarabano. Echiendako
kochira chotanga uchite teaching moti yakabheuka akade kufirapo zvidziyo ufu zvese zvikade kudai saka gonana kwabata vese vechidiki kudai wari munhamo havasiri vana vangu vagabata even kana harara yacho vana vechidiki vese vabongomora ngechinhu ichi ndotomusimota hurumende haimbotibatsiriko here kana kutoona kuti zvozvizvi tibatsiriko hatisi kugarisika badiko namwari namwari deko ndamwari headman ndaita moti zvikushupa chayo ndinombototi ndiri kutogara hii nemi headman ndiri pangu pamba penyu muchitamotipawo sadza kuti ndashupika tashupika ngechinhu ichi cho chashata mumusha mwedu ichi chinhu ichi hakuna choo chakashata kudai ngechinhu ichi dai ende chine noise kusimudzana matemo yose vapanorwadza vakunonore madziyo matemo ndakazwa kuti mwakabve kuambana mwayambanira nenyama chigona icho chichi njai mwayambanira nange iri yenyu ani mwazoona ndozvizwa zvese zvinoitika munharaunda mwakaambana iwo pamba pangu bernard wakanditaura kuti mwaambana iwo wakataura ngenyaya munhu wari wachechi dziyo rakaitika musha mwenyu imimi rakanga riri renyu madzi akawandisa hatomboperika madzi mabororo ariyo atori wese akawanda hedmenti kutouya kuisa maiki yenyu kudai torai yese mumusha mwazwe mafirimu anomutaurira isi titorerane totobhozhongora zvitete zvavoda mutori kudziko munyatsozwa kuti anonyengwa nemazizi aya anoone nyoka anotaura kuti inodziona inini chaichako hedmani nhasi mhuka dzinotyisa dzedze dzandikomba mangwanani mazuva kamuitiro kedzanditaroyi mukasiyana inondiuraya kana paina vheneka chana sekuruti asvanonore mhuka dzakomba muchinda uyu kwakaedza dzatoya kwakaedza kwete zveusiku mukasiyana handondiuraya dzinooneka mudhishi rine asina mutauro tari kuuya ukaona zvinotoradza uri mukonondo saka zvatiri kuda ngezvekuda izvi ngatizwanei tifambe nenyaya yedu zvatiri kuda ngezvekudai panyaya yegona ndofunga ndakujekerai handigoni kuita override nekuti yakuna wakuru wangu chingava chiripo ngechekubatana nemi toenda kuna wakuru wangu toedze kubatsirwa zvinhu zvoita zvakanaka zvaari kuramba zvaasi kurambire inini vari kurambire nyika zvetataura apa kuti mutemo uri kutaura kuti mwana akapara mhosva babasho muri kusungwa muchopikire nyaya yemwana iye wacho kana akaramba uri kudhozwa nemapurisa manga musiri pano mwakawana umwe kakaonyepera mupurisa wangu kuti andibvise mazino panapa akari kutize nyaya yako yonini yerunyoka uye kudarike chiramba kwakobatwa yako kwako yakaine simbi nemapurisa panapa kwati ndarohwa nemapurisa ndabva mazino kunyepere dare pasori pemhosva inonge wapara ndakuendesa mberi pamusi wa 20 ndinofarwa kunga ndiine imimi yakagara indoriwa anga asikapedzi yake iye mambo akagara ndori ngoti nditakatomudzaini shamwa nyaya yako yashate ndekwandikombatwa futi pakubvuma futi tiri kusindikira ndichipisa up to now astapisa 4 years now kana muri ndochema chema ba saka tiri kuti isusu nyaya yenyu ndiri kuendesa futi kuita ria piu kumberi munonditsvagira mari dzetransport wadikani handifambiwo nerusero ba kuti ndo briefa nyaya dzenyu murazondizwisisa iyi yedu iyi yekufamba kwetoda kuti tiite semhuri ndiroda kuti tipane zuva imimi ndii muri kundikanganisira ndakakuti zuva ranhasi munofarwa kunga makuya makundipe result pane zvemwakafamba muchisangana nazvo asi ndimi muri kuita buying time zuva rekuti hamuna kuzwisisa hamubvunzisere kana musina kuzwisisa kuti mwaiti mumufambai ndakati endai motsvaga mari yaita redi monditaurira ndokutaurira kuti itai zvakati handiti musi wa 5 ndo panenge ndine dare mondibrifa zvamunenge masangana nazvo handi zvero zvendakataura mwese apa pana zvamwakabata ipo papo hedman regai nditipata kuti pachipadhuze takapabata asi tasvika iyo anha mhodzi yerudo yaina usimikaba umwe nomwe akatange kuhunzveya ariko munyarariyo akatotanga kuti mai aribatwa ngebp taendese kukiriniki ndikati kumatraditional healers mambo aendesa here asi aiwa ndaendese kukiriniki mushure mewiki iryorero achikotsora tichindofonerana mama ndikitaure nemi ndaizwa kuti munhu akadzimbwa wiki rino ndope ndozwa baba ari kuti mai akolapsawo saka hapana chakamboitika baipo pa
Asi kakuti zvichireva kuti muri kundishandisa ndokusiyai makadaro. Aiwa, hatizizwa kuungana kuonesana panyaya yekubvisa mari kutaura kuti aya tirusanganya. Ndoda kuchikutaurira ndezvekudai. Ndiri kudai musi weSaturday. Pano handikudi kumba kwangu ba mukazondisire madhimoni enyu kumba kwangu. Ndiri kudai semhuri pano. Imwe mhuri yababa wanyu imimi. Maurire makanga makaita. Alright. Makutondipa result. Kuitira kuti musi wa20 ndiende nemimi ndine nyaya iyi iyo nyaya ndaibudisa kunze. Alright, okay. Mwana sazvikuisa shona ndataura. Pamusoro mhuri yepamutambanengwe ichokwadi sekutaura kwaita headman mumusha menyu mune dambudziko rakakura, but ndiri kuona pamatsanangurira muri kuita pane chinhu chamuri kuti mataura muchitiko protection order. Protection order itsamba inenge yakanyorwa yakanangana nekuti vaviri vasaramba vachirwisana. Haitadzisi kuti mubatane semhuri mugadzire matambudziko emagona nekufa kunenge kuri pai mukati memusha. Protection order yakanangana chete nemhirizhonga inenge ichiitwa pakati pevanhu vangani vaviri. Asi matambudziko emumusha munofanira kubatana muchibatsirwa nasabhuku headman namambo motogadzirisa dambudziko rodini ropera. Protection order yenyu muinayo yakanangana nekuti musarwisana, musaita mhirizhonga, then motogadzirisa matambudziko emhuri muri pamwe chete. Ndozvega zvinodiwa. Batanai semhuri. Protection order muinadzo asi batanai semhuri pamatambudziko emhuri. Ndozvazvinongotaura chete. Pajeka zvakanaka. Apepa yoti protection order apapo ndakange pepa racho kunga rakazi rina interdiction order. Bazi both of them must not visit each other. Nikuharasana nikuita sei. Saka tingati tinokorera panyaya kuti protection order kunga pazi interdictory. Muri kutaura nechirungu zvandataura ndazvitaura nechishona asi zviri kungotaura zvimwe chete kuti mimi amufani kusangana in the form yeviolence kurwisana ndizvoka. Asi padambudziko rekuti kukafiwa munotobatana mese moenda kuviga hama yenyu, kana kukarwariwa munotobatana mese mondorapisa munhu ndizvoka. Because apa munenge muri kuedza kupedza dambudziko rauya pakati zvisinei neprotection order. Dambudziko iroro rapera imwe hamufani kuenda kumba kwauyu, tatova kuprotection order zvairi kukutaurirai, hamufani kuenda kwauyu, haafani kuenda kwauyu. Asi padambudziko sorovhai dambudziko semhuri, munhu ari kurwara oita zviri right. Handizvedi? Chatiri kudai isusu ngechekudai izvi. Kana mukanasa zwisa zvitorwa navanhu vari kunouka vari kuedza kuda kunasa kutokuumba. Ndosaka ndapindazve papoinde ndapinda pakutanga ndichitaura kuti kuna ana baba imwimwe vana baba vanyu ndivo vakanga vaura namukomana munin'ino. Mune raramire kuzvimirira mhuri yababa vanyu imwimwe muchivhare hondo dzese dzinenge dziri kusairwa uko kuvharire kumhuri yenyu imimi nekuti ndiri masara. Nokuti kuendepi nekunyaendepi kana akaramba naro gona racho munomudini. Matare echirungu haabvumi zvechani izvi. Andovati muri kutomuprovoka. Itori deformation of character. Zveng'anga nezviporofiti kumatare echirungu wazvibvumi. Adai akaramba zvinokabvuma zvechanga. Alright, matare ndochoupisa. Kumatare echirungu. Ndova kuchipuwa pamambudziro. Muri kundimhanyirire mberi. Saka tati munonga mune zvemunosiya. Muka, mune zvemunosiya. Akaita. Chiri kuitika ngechekuti masara semhuri kudai. Maapo pakuzvidzirira nemhuri dzenyu. Kana akaenda kobvuma ndiri panapa zvizvi ndikati tsvimbo yangu indoirupedza anhu mumusha ndikaenda koitipfekere pasi pebako munoziya kuti chiri pakati. Ndikaramba koitora ndichidoishandisa manhera ese onise pfuti yangu munozviziya. Munorarama here mumusha.
peace order atoripo ngekutoti imwe musaenda muchomupretena pamusoro pekunga chikuroya iyi. Asiri kuita ane masturbation aya pamusoro pepeace order yona. Ane akadzi ere pamusoro pepeace order yona. Inocherugadzirisa repeace order. Iri kusiya mhiri zvonga iripo. Endai mudena monotamendu jereri. Saka matare zvakaindozi matare echivanhu, peace order neprotection order, tinotsvete iyo. Uroi hunofamba nepasi pepepa repeace order. Muchinge makagarapo hamusi kutaurirana ba, muritaura kudare kuno. Tokupindura mataurire waita, chikupindura mataurire waita, mosumuka mogara magare mamakaita kumamisha kwenyu. Peace order nepeace order neprotection order tiri kutonga. Kana zvakandifonera ndakamutaura kuti tiri kutonga, kana vane dare ronofungizira donitoreoka nditore dare racho. Ende atotarisira kuti akachitotora dare racho ndasingambotaurire mambozivinya padhuze pana baba. Ndaida kuwafonera charumbira. Chochodonhera pamusoro pameja street wake iwowo. Wezwa kuti zvinozi kudini maererano nemadzishe nemadzimambo pamusoro peprotection order nepeace order. Ndanisingambodiba bozi vaisi pana mambozivinya munoziyana pamwe makurukana. Ndanasa kutunga kumusoro chako kumukuru wemadzimambo acho chaiko. Tochibva chiriko iyoyo manje. Topisa kuna mambozivinya kuti mambozivinya murudhero rwasei kwemwe mamunotonga nepasoro pepeace order. Oti chini inyaya yedu chikora. Yedu chikora vanotaurira ke vati mambo ndakathreatenwa ndimeja street. Iwo chitirekera ndende kana unyore gwaro rangu. Zvinozikana mosi wa president zvakagarira pasi bulawayo. President echitaura. Charumbira echitaura. Achidaro. Garai pasi semhuri. Ndimukoma wangu, uyu muningina wangu. Tatadza kuwirirana apa ndikatadza kugara zvinhu zvizurukandwa ndimukoma wangu zvisabuda ba. Akakanda zviro zvavo zvidzoke kumhuri yawo. Pfungwa dzenyu dzakanyanya kuita matsongere arume akuru adai matochena musoro, muri kudhivhitwa nemunhu umwe. Mwamutadza? Watotambe pada nemwimwe mushamo. Umwe watoti haiti mene ndotoya kugara mumba kwenyu mutondibikira chisadza. Matiri mudadzwa achiramba here handi matodhivhitwa. Hausi namba nini yakazokupa izvi kuHarare kwacho? Hausi namba yake hamuna kutipa. Ndoda hausi namba yake. Panogara anyanyidi. Hadotozikanwa. Iri unotsvakwa sei kana mapurisa acho anomutsvaga sei pa100%. Because kana akadaidzwa kwamambo akakundikana mambo watotumira mapurisa ari Harare kuti amubate palocation yari nehouse namba yari. Obva ari kurima ndoya kwamambo. Tosho kuti atongekeri. Aone speaker. Titaurire room namba yake. Toone kuti someone richienda riende kobata pane munhu. Room number apa ino nayo. Saka tobadini. Phone number Phone dzakawanda. number. Phone number unazo? Ndakawapa. Ndamunema kusema. Alright. Aka majazi. Apana Phone problem. number makapa headman asi ndiri kunyora nhasi ndiri kudzidawo ndinyore pamarecords angu. Munadzo pane unadzo iri pafoni. Phone number dzacho. Phone number. Adina. Apana communicate akati zvotsvako. Atina. Beti ni mati Unoza ni karaki. Sondore Stanford mtambane. Sondorai. Asi makazokongera hivi. Ndandori pamusoro headman. Pane pandinenge ndinozwisisa panana baba apa ka unotoona zvakafanana neinozi interdict peace order. Unotozwa ichitaura kuzi is a fabricated one kutaura kuti document rekunyepa rakasainwa nemaloya ekunyepa. Saka ukazwa chitukana nyaya dzesatanism idzi nedzemadocument aya uyu unototaura ngere kunyepa rakatotinirwa mombe mahara panzvimbo yekuti imi mufe muchitambudzika. Saka zvinozotipe hasha machitiya yese ino achataura fabricated with that document ndo chikumbiro changu basi kuti ngatindosesekedzana nazvo mukatodaro headman munomandiitira zvakanaka. Ikoyo ochitaurirana kuti tanga wabvise gona rako uyo kuti utanga wabvise satanism zvaanoita ari kumba tinotaura chiitai muchinongedzana kuti satanism ndiani unayo gona ndiani iwo hawaiti uyu murume mukuru pachii achabhuirana tako kubhesi. Yakanaka nyaya yenyu. Uswa basi urufa dziri kutungana mombe mbiri. Ndokumbira zita reva vakangonyarara. Endon Simpson. Samson. Simpson. SIMPSON. Saka zvatinoita apa ndezvokuti ndiri kudai panapa musesaradi. Kuoneranai nemuning'ina wenyu. Uri pachinyahwerapo.
mutaura kuti musesaraje ndopechingondika pachidikana kwaheadman nemhinduro nekutendera kwetichaita sefamily panyaya satanism. Asi kuti kana momwe mati mimi hamuchakwanisi kufamba muri mwega ndongoendesa nyaya chakadaro muzofamba mwamaoko mamama zvinhu zvacho zvoda kuzvikiriya muri mwega semhuri. Mukafamba nyaya zvenyu zvakaita guri mwandira zvinozonetsa kuzozvipatsanura kutoda kukwedza kutozvipatsanura dzifambe dziri yega iri yega. Tinogadzirisa headman rega ndipagadzirise pamo kana ndechimutaura nyaya German nevhasarendi iyayaka kutozviziva kuti dei dzatokandwa dzakadaroka kana uri muripo wekuti ndozoripira mai ngekuti ndakanongedzaka ngachotsvire mberi ngenyaya yekuti tikatanga hwekugare tumwe tumatara apa iya fast track iitenderani mutaeshozwa aikusumudza dziri kuenda ripoti yedu isusu kuti tichadzoka here pano totsvaka mari tofamba fest ndaeshozwa hangu nahedi ini zvandiri kuona zvinoitika sinzi mimi nyaya yamira yakadai hatichagoni kuti mufambe mudini nekuti hapana wemunonga munaye wemuchafamba naye handiti ka zviri kutaure mwanawo munofanira kuzviteedzera. Ini michimira imopiwa dheti gadzirai mari yenyu yekuti musimuke naheadman musi wa20 mubva mauya uku muzopiwa decision. Dani kuti mui murambe muchida pano nopokonyoka ngoti pano uri kuenda kobata miramba wozoti munhu akaenda kun'anga nemuramba nyaya inotsvedza muziya sorry ndakutaura zvino pamusoro ndiri kuda mukoma Simpson mutambanenge ndipewo nhamba dzechitupa chenyu 75 chiripo here hachipo akaramosha kuna headman munhu akandongongeka zvakaita babacho 75 stroke 96 45 71 stroke 71 hapana leta iripo pana F1 F75 namba dzefoni 078 25 58 211 right. Ndinoda kuti mundipewo zvizere maringe nenyaya yekunzi mimi makaenda mukanorara pabhuwa mamboinzwa ichitaurwa ndainzwa ndoda kunzwa zvizere kubva kwamuri. ndingati ndichitaura chakaitika ngechekuti ndakadarika neko iroad inodarika ndichienda kumba, saka ndakadarika mweya wangu wakarwadziwa maererano nekufa kwakaita hama dzangu. Ana sekuru ari pana bambo munini aning'ina kuburikidza ngegone, ndichichema futi noupenyu hwedu kushupika kwetiri kuita nepamusoro pegone. Ndo mamiri akaita nyaya yacho. Ndo zvakaita kuti munorara paguwa? Yekurara paguwa sandiyo. Maybe zvimwe pane confusion yakaitika pamuning'ina kana kutadza kuzwisana iri kana kuti kudini. Zvikuizwa. Asi kunayo kurudzira kuti mushinge mwapindawo matare zvimwe zvakazvo mwakaitapo zvizvo asidi munhu unonyarara ba. Urongodoti ataure zvorufunga ndiye. Ndo yorongo uri kurwadziwa uchitsva mukati asi uruteerera kuti nhingi uchanditaurira pane rudo rangu. Ujaira kuti penduri kuenda nemwimberi yeyo umwe naumwe ngataura. Hapana unobva pane amwe asina kutaura. Tirovizwa ndosaka ndagare pana bhozi nyaya dzese mamuchiziya dzichitaurwa nababa ichitaura zvichida izvi zvirongofamba online. Saka ndiri kuti inini uya pana pamusesarati. Mapedza kuita zvandakataura nemi. Ndisikazwana pachangamiro. Mati noya patofamba sei? Mari yacho hapo. Ndipone ringa na mari yacho hapo. Tounganidze mari 400 $400. Ndingadza 400 yenyu. Mwanga 400 yenyu mwandiponera. Ndechimutaurira zvekuita handisikuda kumupa kwekuenda ba. Ndoda kumupa direction basi. Alright. Mobvunzira mwamberi. Muri semhuri. Ani munofamba muri semhuri? It's okay. Ngezvo mumba mwamai yenyu nababa yenyu kemi.
mofamba muri semhuri moya musi weSaturday monditaurira tazvida babati tobata nyaya yesatanism pamusoro hedyo mukadara amuzapisi pakawanda nekuti kanyaya iri ndiri kuenda kuona kaka muchati aunganidze mari yeye nekuti mbobva makotoitai uku achade kuti wasvike kuti achazobuda haachafambiba uku arikude kuende kuti gona riende kobuda anopiswa ndiri kutaurira takagara pano anopiswa kupiswa ndiani anokuenda anozibudai nokuti kubuda kwaari kuda kuitaka hapana anenge aripo anobhirivhe zvinenge zvabheka manyaso pabata ameno ndirusha chekuonere ndira henyu nyaya vari kufambira kuenda kwamambo wanhawa saka ndaenda koipatsanura nyaya vari kuendera kwamambo inyaya yegona yawakazina mambo fambai vakafamba gonero rikazi riripo vakanzi 3 weeks gonero ngaringe rapiswa handiti gonero harina kuzopiswa pane 4 years saka tinoda mambo ndo paari kuenda kobvunza kuti gonero rakapiswa here kana asina kupiswa ngaritorwe ridini hapasina ndide uchafamba ba achafamba nokuti dehenya iri rakudozikanwa kuti wakafira pandiani dehenya iri urikuzwa iri nyasa kuende ndiri kutaurira hamuzombofi makaregera kufamba just because pakuda kunyasa kuzikane kuti dehenya imomo murude kwazwire tsitsi nekwanunurira kuti mare handichida muziko rirumba mawo rinogadziriswa sei yakanaka wambe twake ndiwo marume nina handidi mira yenyu handikwanisi kuendesa zvinhu zviri insuspended zvinhu zviri kudai mhepo handigoni ndoda kusvika ndotsana kuzva kuti chakati ndisingaerengi mubhuku zvendagara ndakaita ndobriefa then from there tofamba toenda mberi saka imimi ndakanga ndakuti ndakuendesa dzakadai dziri mbiri mukati aiwa zvesatanism ngatifambe sefamily handizvo saka ndiri kutoti yesatanism akaende koroti yaane mwana weumwe munhu mukati mukadzi wenyu imimi saka kuti mubudise mukadzi wenyu mukati ngatichifamba isu semhuri kana mukadzi azarimo mukati wadadzana nemhuri yake ena takoda kuzoti satanism yakabvepi makuenda kwamambo yakadaro handiti kana mukadzi azi asirimo mukati mosiya mukadzi mukunda wanhu kunze mofambai mumhuri yekwamutamba nengwe mwega handizvo rizvo tiri kutaura saka muri upatike papi apasikiriye parunguiwa ndosada izvizvo chidzoka by Saturday ana baba ngatinge tadzoka munomo ende mari iyo ngainge yapo tatofamba tipe ripoti yakapana ende kana muchida kukumbira mupurisa unozonyora maminutes kuti zvabvauko zviuye zvichizoerengwa padare panapa ngatiende naye mupurisa uripo kare ndakamupa mupurisa kare mupurisa muzukuru wenyu akanga akagarapo saka yadzoka futi anotaura muzukuru wenyu mupurisa wenyu ndiye semukadzi muzukuru haana saidi rakarerekera unonyore maminutes yekwana muri ani ana kuerengwa ere maminutes apa nemuzukuru apa mupurisa wandakatunga ndiye unoerenge maminutes ana saidi rakarerekera imo sidhira pane zvaanenge ataura then towati ine way forward handizve zvinhu zvisimbowani saka pakati paruma pakati pavo ndiyo umwewo ndiyo nemukadzi uri kuite satanism usiri panapa orit pakaoma saka itai kuti kuungana chaiko ndiri kuona kuti hedmenika mukasaungana zveninenge ichikudai kwamambo zvemusatiungana mberi kudai hainesi kuungana be awo siyanai nawo kwabamburawo sei tabva pano petabva pano modzi yerudo yasimwaozi endai moungana mutsvake 400 tingadaitawo topa update takatsinhira wani tikati baunini azoya titaurirana orit baba munine nyazondifonera sei uchiti akundikana nhasi zvemakataura ndakanyasha kuzwa ndaifunga kuti kutsvage 400 kwakuya naye pani rime zvichakanaka izvi endai motsvaga musi wechitatu mondifonera mondifonera musi wechitatu china moite mazana enyu Saturday tosangana pano na 8 o'clock hamuna nasozwa futi atazvisa muka henyu